DJ Holy Foe. Yo. You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment, films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 Ndakazvitaura nezuro kuti vese vari pedyo nemukuru wenyika vari kupinda bhizi. Hazvina kumira zvakanaka. Vari kuda kuziva kuti ndiani angangova akabuditsa information iri sensitive kudaro. Ndiani akazviisa kuruzhinji. Ndiani angave ari mhandu yemukuru wenyika vaMunangagwa kana kuti ari kusapota rimwe bato riri kuramba 2030. Vazhinji vari padyo nemukuru vari kupinda bhizi. Iko zvino pabuda nyaya nepazimu aya apo pamukoma Simba Chikanza kunzi Munangagwa otsoma wese anoziva vana vake vemusango. Munangagwa otsoma wese anoziva vana vake vemusango. Vambori vangani ko vana ava? Ko ana mai vavo vangani? Vanozikanwa vangani? Ko vasingazikanwe vangani? Zvakaoma zviri kuitika munyika yeZimbabwe. Zarangu ndinonzi DJ Holy. The name of the platform is Point 5 Creative Studios. If it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana wanga wagara uri mugaro wepanapa dango kutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Right, ndisandapinda munyango zvizere ndikuti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa ndibate. Namba dzangu ndo dziri pa screen idzo. Kana une nyaya yaunayo yauruda kuti ndifambire ndibate futi pa namba idzodzo. Tinodzifambira nyaya dzacho dzese tisingatye, tisingavhunduke, tisingakwate ani nani zvake. Hanzi batirwa dare nasekuru Chigocha Mazizi. One kule vavharisa Harare yese, enda padheni padare ravo unobatirwa dare uri paground. Namba dzavo ndidzo dziri kubuda pa screen idzo. Usakanganwa kwaudza kuti wabva nekuna DJ Holy vanokubata nemaoko matatu chaiwo. One reacho nderemweya. Right, rega tipinde munyaya yedu tizwe zvakanzi Munangagwa otsoma wese anoziva vana vake vemusango. Nyaya yacho iri kubva kupi kune vasati vamboona video rimwe racho ratakaita 2 days ago. Nyaya iri kutangira pakuti pane shoko rakabuda zvichinzi vaMunangagwa vane mwana ane 9 months. VaMunangagwa havachagare namai Auxilia Munangagwa kuState House, vari kugara paimba yepakona kuBorodale. VaMunangagwa vari kugara nemukadzi wechidiki akati nakei akati nakei ende achiri fresh asati ati kurei, ndiwo vari kugara naye. Zviri kunzi vatori nevamwe vana vaviri plus uyu ane 9 months wechitatu. Ndo pane nyaya yacho. Saka secret iyi yabuda kuruzhinji. Vakuita ma-investigation, inonzi barara wamhanya. Batai murefu, batai mupfupi, kuti vazive kuti angava ani akabuditsa information iyi. Angava ani ari kurwisa mukuru wenyika kusvika pakubuditsa mashoko akadai so'o. Ndakuudzai kuti chichabuda nepa zimu ai apo. Regai tiite sei tiverenge tinzwe kuti nyaya yacho iri kumbonyatsofamba sei uyezve zvakaita sei zvakamira 1-1 handitika. Right, zvikanzi Munangagwa goes for his secret children whistleblowers. Children vana vacho vakatowanda ende ameno kuti ndiani ari kufungidzirwa panyaya iyi handitika. Zvikanzi
President Emerson Mnangagwa is facing fresh allegations of political victimization following claims by an anonymous whistleblower that individuals perceived to be close to him are being targeted in workplaces and public institutions. Hanzi vanhu vari padhuze nemukuru vari kushungurudzwa zvisingaite mushure mekunge zviti zvakavanzika zvemukuru zvabudiswa pachena zvaiswa pajekerere handitika zvikanzi in an email circulated to media houses and civic actors, the source alleges that some individuals are being sidelined or disadvantaged due to their alleged knowledge of sensitive personal matter linked to the president. The claims, however, remains unverified and have not been independently confirmed. Ndakakuudza kuti makuhwa aya havapindure makuhwa havataure nekuti vanenge vachiziva kuti nyaya yacho inotozopisa ende inotozosvika pakatodaro handitika. Saka tichipfuurira kumberi zviri kunzi hanzi pari kuda kutogadzirwa database. Zvikanzi the whistleblower further calls for the creation of a database to document individuals alleged affected over the years, suggesting that some families have faced long-term social and economic consequences, including limited access to education and employment opportunities. Pakaipa zvokutodaro. Saka zvirongotaurwa apa zviri kunzi pane vanenge vakamitiswa nemukuru, hauzoende paruzhinji kauchinotaura kuti ndine mwana wemukuru. Unoitawo semunhu mukuru womirirawo nguva kana kuti woita sei womirirawo mukana wauchazopiwawo kuti uwanikwewo uchipiwawo magunanzi. Saka hanzi vamwe vacho vazokanganwikwa nekuwanda kwakaita vana ava. Saka hanzi pakuda kugadzirwa database kuti vari kuchema, vane zvichemo, vari kunyunyuta, vane vana vemukuru, ma-DNA test achiitwa, voonekwa kunzi vangabatsirike sei. But nangu handifunge kuti zviri kumeka sense kana kuti zvinobuda katori kaskiri kekuda kueliminata vanhu ivavo kana kuti kekuvabvisa pamaposition kuti vasataure uye zvevamba vanyarara. Handizozivawo zvangu kuti zviri kufamba sei, but ndiringotaura kuti vese vari kunzi vanoziva vana vemukuru vemusango vakatsomwa zvekutodaro, ende vamwe vanhu vachatodzingwa mabasa zvikaramba zvakadaro kana kuti pakasawanikwa munhu anobatwa achinzi ndiye aita sei aiziva kuti vana vemukuru zvakamira zvakadai akabudisa secret yemukuru yaive yakapfimbikwa kwenguva yese iyi. Ameno kuti munoti chiiwo nazvo. As for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, to it's bye for now. Let's meet in the next video.